Daddy, Mbappe arara. Akuona fana enzera. Ndombozvidiwa chereni zvokufiniwa. Ngachirare. Zvababa washomola skana. Munongogara makachaja chete always. Chiko nai Daddy. Mazohodha here maziseu kune matumbu efish. Hanzi nemakastoma tiri kuda chivero chaiyo ndiye ine matumbu anonaga. Hanzi unyani matumbu acho ari kukasika kuora nenyaya yemasuhwewe akazara muna unyani. Zvese ndahodha adzimai zvirimo. Ndikuda mari bakani. Kwai mvura yakapwa kuna chitora kumushoko. Saka dauti ndakabatanidza toenda kofukirisa tsime redu riye. Hezvo, nai Daddy. Ko handiti kana tsime rakapwa zvinoreva kuti gore rino kune drought here. Panzvimbo pekuita zvekurima zvamusingazive kuti zvinobuda here. Manga madii kumboedza kana bhero. Ndiri kuona mazuva ano munhu wese ari kutengesa bhero ende riri kufamba zvisingaiti. Togona kutoita mari tikatotengawo kagada kedu. Unoti life yekuroja inombonakidza here. Aiwaba. Hantengemba marari bainini wazwa. Ndiri murudziba zvangini. Unoziva kuti mari ndo akavakadzimba mutaundi munomu. Notwanga kuti bemaruzevha aba. Ina baba wangu akanisira madhunduru 7 chaiwo munda. Handipofenda kayapedza baki yarima. Ndakadakisa nyimo, matere, tunyambagada, mabvembe, runi, chero chandadakisa nechindoisa. Hantengemba mutaundi handipenge baini. Alright, tazvinzwa baba Ushomole. Kwandine nyaya ndiri kuda kuti titaure kana musiri bisi. Ushomole idai matombo isiyai. Ndoda kuizwa bainini. Hamuti hamusi kuda kuinzwa naimi baba Ushomole. Mwana ndewanuyu. Handiti mwana wenyu here. Munoda kumuramwira anu wamunomuramwira iyeye. Manje tiri kuzoitaura nezvayo musingade muchida. Manzwaka, ngatitaurei tinzwe. Iyo ndikudaba. Ndakati ndiribe mwana anozita rakadaro wazwa. Kana uchida iweweka kuti nini utiwirirane. Usapfeba wakatora chidzacho kuti Ushomole mumba mangu munomu. Wazwa? Manje unonyepa iwe. Uneshuwa baba Ushomole kuti mwana wako akugara mustreet wewe uripo uri mupenyu. Sei une moyo wakaoma naiwe murume iwe. Ndino moyo wakanyangara manje nini? Ko mwana wako yana moyo wakatoti ndinyepa Ushomole. Munaida undiponda manje nini ndiwo kureretsera. Kuti awe pamba pangu pana pandogara naye. Achira pa double bed. Iye aida undiponda ndidi kurota ribe basa neniba. Saka neniwo futi ndiribe basa naiba. Square. Iwe, ndanga ndichiudzwa nana mai rangana yakatoonekwa musuno kutaunu kwa aine tsvina. Apa kwaitonhora asina kana juice. Ndiri kuda mwana wangu panapa baba Ushomole. Pasina izvozvo I'm packing my things. Ndotobva panapa usara wega. Ndatopedza so. Eneyo ndoriwe basa nazvo Enda uko. Mahamba ya Sauro. Chuma dzichita ndiri mustreet. Ganda ratotonge ganda remusaipurasi kudai so. Zviriko here izvi? Kondikazinzaura kana gore rese ndiri munomu. Ndenda kutopenga brain izvi. Zvazviko manje izvi. Iwe mfana iwe, inda wachita ruzha makusenseni akadai so iwe, Inda wakani usingaremekedze mabhedhuru vamwe vanhu. Gaya ipapa pandava ndichitorota kandinakatarire izvo so ndichitokati muromo. Iwe ndopawo kutanga kurasa muromo ipapa pasina kana basa rese. Wangu, sautononge life irati kurarama iyi. Mukomo wangu ka, isi life kana mchinja mazoraga. Gaya nezuro takazopona nambo yavai. Vatakadhumira kekera rakavhara donha pasi wakabvariramwe. Pasina zofunga desi nofane nzara here. Hausadaro so Saura iwe. Gaya wewe uri munhu mukuru waiziya. Kwandiri mfana wangu ka. So far so good waiziya. Urikuona mumasiti mkomo chikafu hatitenge rendi hatibhadhare waiziya ka. Hakuna kana benzi zvaro rinozokuvhunza rendi waiziya. Saka takanoita sepedu pepa tongosvika paposto pedu katakanotswanya waiziya ka. Kana ungoenda panjanja apo takanoita se takanotswanya pedu pepa waiketa. Aiwa mgenge iwewe ka. Wakafa brain zvekutodaro iwewe. Dai pasina iwewe shaka. Sitombori musichaza tiri nei. Unobohwa stereki. Anyway, toita sei Sauro? Todyei nhasi. Aiwa usatyeka mfana wangu nhasi kwaokeka vari kuburitsa masini ese kakadarikidza kuexpire date waiziya ka. Serious here mukoma wangu Sauro. Saka kurati mzingwi, mirikeji, zayomu, bvuteki, gunpowder, chigapsi, roti, dopazi. Zvese tokonongo zvinyindura halazi. Saka takagarariko panapa mukoma wangu. Ngativataki zvemukoma. Rega ndono ndingakosakana chishagere kana chimbare big waiziya. Chotongono chikatakano masini. Ukodzwa mfana wangu. Easy kani mfana wangu. Haikuona kumhanya waiziya because ndiwonozomhanya ka. Unoziya ka kuti ini ndine connection kakusaidi kwaiziya ka. Saka apa ngatimbotenderere katichita sei tichimbonhonga kachikeni mumabhini mwaiziya ka. Then katozoti dhawa iziya kana nguva yacho ichinge yakwana pedu paipai. Yes, ngoma. Moro iwe. Hi my sister, how are you? Okay, so Markso ndisapota kama my sister. Listen kama my sister. Ndobe chirungu baiwe. Kwaiko mabhuya naye. Let me finish kana my sister. So ndine ma specials andinawo ka panapa. Anditi if you buy one ka you get one for free. Anditi ka murikona ako kakatsukirako kana ka bush camp sausage ka tinokatengeswa kakagochwa nechekare. It's a new type of sausage ka inotengeswa kwa Magumbo butchery. So imimika
muri kuda maplain chips here oro muri kuda kasausage oro muri kuda zvese zvakabatana? How can I help you my sister? ndati ndikuda kutenga bawani ndokumbira ukamukubvunza. Kubvunza chiko naimi wambuya inda kana muchida kundiwestera time imimi. What's wrong with you? Muri kuda machips here kana kuti hamusi kuda? Koma mbobvaone kupi kwemambo yamimi? You can't even speak proper Shona. chingako zvakaoma naimi ndatuka munhu chere inini ndamurodza wani zvishinu asi machipisi anoita kumanikidziwa munhu kani todya machipisi ba zvedisu ndatayika saka ndikuda kundobvunza kuti hamuziyoba here kwa. Handina kuya kuHarare kuzodirecta vanhu inini. Ndoti ndabva kuseni ndisina kana kumbobvira ndatengerwa. Po ndochiti ndawana customer kwakuya benzi rechikadzi kuzondinetsa panapa. Ibvai panapa toni. Ba ndokugara Harare chere kunoita kuti vanhu vaite kuzvida kudai apa fesi iyo chinenge chichura reka ndiende zvangini makamwa yakoya.